Makadi mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano pachibandamidziya. Zita rangu rinoitwa iro Melissa Pirukaya. Asi vazhinji vanongoti hanzi Mimi Lioness. Aiwa mwana wevaera shumba. Nhasi pano pachibandamidziya ndefunga majaira kuti chibanda anoburitsa ichi, chibandamidziya inoburitsa ava. Aiwa nhasi zvachinja. Tine vaenzi vakambouya munguva yapfuura iyo vadzoka nhasi. Vachinge tichikurukura navo pano pachibandamidziya muzuva ranhasi vachitiudza zvakawanda nezvebasa ravo ravari kubata, rinova basa rinofadza rekuti ukanzwa unonzwa kuti kana iwe unoshuvirawo kuti dai ndagonawo kuti ndinge ndichibatawo basa rakanaka kudaro. Tisati tatanga zvakawanda, tisati tataura zvakawanda pachirongwa, regai titange nekuchingamidza vaenzi vedu pano pachibandamidziya tichivapa nguva yekuti vakukwazisei pamwe nekukuzivisei kuti ndivanani uye vanoita nezvei. Mama namukoma makadii? Tiri makadii. Aiwa ndinofara. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti muri vanani uye munoita nezvei, pamakambouya maitaura nezvei. Tanga namama. Inini ndoitwa Momswigo waWigo. Ndingangoti muparendi wangu uyu akauya kubva mhiri kwamakungwa achifambira Mother's Day yangu. I am happy kuti munhu yanotida uyu mubereki wangu uyu. Kuyozoitirwa Mother's Day akajara kukwira ndege mhiri overseas kuenda mhiri kwamakungwa. Akati no ndege, no shipi. Toda kuitira muno muZimbabwe pabumhudzo old home inochengetwa chembere over 105 107. Ndakatomboti hezvo bumhudzo ndomonzwa ichitaurwa, saka ndakazokuita hepi kuti ndakazosvika ipapo. Aiwa mhuri yeZimbabwe, sezvamuri kuona mama vari kufara, vari kuita kupfachukira nemufaro, kuri kufarira zvihombe zvavakaitirwa nemwanakomana wavo. Hanzi mwanakomana wavo iZai rimwe chete, Zai regondo zinya rimwe, asi ari kuita manyukunyuku achiri kukundikana kuti tinge tichiitawo kune vedu vabereki vachifara. Mama vari kufara zvokuti ndazwa kuti dai ndaitawo kuti vangovasekerere masekerere ari kuita mama. Aiwa mukoma, tinokutendai nekufadza mama pamwe nekukupai nguva yekuti muzvizivise kumhuri yeZimbabwe kuti ndimi ani. Aiwa tinotenda kwamuri tete. Chimwe chekutanga ndanyanya kufarira kuti dzabva dzangoita shumba dzega dzega, so ndezvemumhuri izvi. So inini ndoitwa William Malunge, but vakawanda vanondiziva ndine mazita emadunhurirwa akawanda, asi ratiri kuda kunyanya kutaura nezvaro nhasi muparendi Wigo, anova mwana Zai regondo, mwana waMomswigo. Aiwa tinotenda. Mama namukoma, mama vataura zvekubumhudzo vakati mukoma vakabva kubva mhiri kwemakungwa kuuya kuno kuZimbabwe kuti vange vachipemberera Mother's Day pamwe namama vari mubumhudzo. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti kubumhudzo kukui kunoitwa nezvei, uye imi pamakaenda makaenda muchinoita nezvei. Bumhudzo is institution yakaestablishwa, I think it's still running under Salvation Army, and it's an old people's home. So kune sezvambobata mama kuri kuchengetwa chembere dzakati one day, marenji makore, mamwe wacho ndo wataurwa watova kuma over 100 years, vamwewo havasati vasvitsawo 100 years. Vane macircumstances akasiyana siyana. Ndakatozomboita nguva yekuti ndichiteerera umwe neumwe kuti akazosvika sei pabumhudzo. So ndezvimwe zvezvinhu zvekuti zvakandivhura pfungwa nekuti ndione kuti moving forward tinenge tichizoita sei. Tinotenda mukoma, tichadzoka pamuri munguva pfupi inotevera regai ningoenda kuna mama. Nokuti mama varakidza kuti vanga vachifara nenyaya yekubumhudzo. Mama kubumhudzo kwakanyatsoitika chaita kuti mubve maita mufaro wakawanda kudaro.
chandinondinakidza nenyaya yeumhudzu handisizoti pfungwa yakamuwinga sei mwana wangu kuti tiende kuumhudzo akati tida kundodya nechembere. Ndakanyatsa kutarisisa mari dzataispenda kukwira ndege, kuchinjanisa ndege, kudya mushipi, kuita sei. It was very, very expensive. Zvokutoti mari yatakashandisa pamachembere takashandisa tichidya nechembere dzisina kana wana kana hama dzinozoitirwa Mother's Day. Ndakaona kuti zvakaitika ipapo soka kana ndiedze kuexplaina soka ndakazozoti apa agona manje apa agonesesa ndamafarira ita chembere dzacho soka kana udenga ndatopinda netsoka ine ndakafara akufara chaipo. Everybody was happy, everybody was happy kunyanya chembere dzakafara. Mama, munonzwa sei mimi semubereki sepamai umhudzo ipapo muine vamwe madzimai, vamwe vaume kwamuri, vamwe vezera renyu, vamwe vari papi, mazera akasiyana siyana, vachifara. Asi pakufara kwamuri kuita misoti mwana wangu ndiye aita kuti zviite so. Makanzwa sei mimi semubereki akabereka mwana wake? Ndakazwa kufara wakomana. Ndakatomboenda kutomusheka futi hensi futi kuti mwanangu zvoita izvi ndasingambozvifungiri zvokutoti takatendodya mari titori kunze pamamothers days emamothers day takamboita kuenda kuvix falls, kuenda kukariba, kuenda kunze kwamamunga. Iyi ndiyo inonzi number 1 kudya nedzimwe chembere ndichifara. Mwana anticha zvakawanda ini ndinorima zvokurima zvezvo atonitichawo ndichatoisa kuti bheti changu ndoisa masaga 5 ndosvika ndoita kuigirai chimage anditicha zvakawanda mwana uyu. Aiwa, tinotenda mama. Sepakutaura kwamai tanga timaimboenda kumamothers day muchikwidzwa ndege muchienda mhiri kwemakungwa pamufashe maenda kunana Vic Falls nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Pamakanzi mama, this time hakuna ndege, this time hakuna mapopoma, this time tiri kunofara nedzimwe chembere. Makazwa sei? Makafungei? Ndakatanga kuvhurika brain kuti mwana wangu agona mazimari atinodya yaka tidye nechembere dzisingachagoni kuenda kubasa, dzimwe dzisingachagoniwo kuita mari kuti tidyire pamwe. Ndakafara wakomana, ndakafara zvisati zvakambooneka. Ndakunanga ine 107 105 ndakazwa kufara. Ndakati apa ndipo wazogona apa. Ndakati apa ndatokusheka dzimwe henzi. Mazita ngawita muchikanganwa here. Ura kunzwana mudhudhudhu. Kune mwanzi mudhudhudhu. Kune neimwe chembere iri mudhudhudhu. Aitangati ndimudhudhudhu wazoya mumwe ndimuchembere. Ndinoda kukumbira Mwari kuti makore ainawoka wachigona kujaivha. Kwakajaivhiwa nechembere dzachemberesa, but ndakazosiriswa nemumwe neold. Haana kuda kusara kumadhoms, wanga wakarara nemagumbeza avo, wakatarisa wachirwara, wakatarisa wakadai. Ndakati mwana wangu waita chinhu chakanaka. Ndakati mwana wangu wagonesesa zvawaita izvi kuti tidye zvinhu nevanhu ava. Ndakafara zvisati zvakaoneka. Atenga mapresents avo wachipiwa. Imwe chembere ngeri padhuze neni yakabva yati kuna nesi, iwe tora zvinhu zvaundoisa kudhomu ndozobirwa. Kuratidza kuti wakatambira zvinhu izvi waine mufaro. Ndakafara wakomana, ndakafara. Ngati chembere dzaiva dziri kuma25, manesi aiva kuma35. Ini ndakazotsvagawo dzimwe chembere dzangu dzemurainiwo dzandakaenda naye, ndokuti nhamba chai yaitambira kuma99.
Aiwa, tinotenda mama mhuri yeZimbabwe. Zvinonzi munamato mukuru, ropafadzo huru inobva pamunamato wemubereki. Zvinhu zvinongofadzawo kuti tiedze kuita kuti vabereki vedu vave nemufaro sewatiri kuona uina mama pano vari kuratidza kuti havasi kugona nemufaro. Nguva yedu ingatadza kuti tenda kuti vange vachiramba vachitsamangura zvavakaona nezvavakanzwa nezvavakaitirwa kuumhudzo, asi zviri kuratidza kuti kuumhudzo kwakafariwa. Mama, regai timbodzokera kuna mukoma. Mukoma, pamakaenda imi paumhudzo, inzvimbo yamataura kuti inogara vanhu vemazera ati kurei. Vanhu ava vanorarama vanenge vaine magumbezi, vane pekugara, vanoda zvekudya, vane chi. Nezvimimi zvamakaona panzvimbo yekuti inini izvi zvandaona izvi tarisira kuti zvinhu ndichizvigadzirisa kana kuti izvi zvinoda kugadziriswa zvamungataurawo. Ndinotenda nemubvunzo wakanaka. Ndingangotange ndichiti shona yedu inoti chara chimwe hachitswanyiinda. Inini ndingangotiwo chizaruko chandazarurirwa. Tine chizokumbirisawo kune vamwewo sekutaura kwaiita chembere dzedu kuti kana nangwe Meja Marere wamukuru wavo kuti chero chese no matter how small it is, it can make a difference. So ndaizokumbirisawo kumhuri yeZimbabwe kuti sezvandakangoitawo unongoendawo mombowashanyirawo movasiyirawo chero chawavasiyira. Vanhu vacho vanotenda zvikurusa ende vanhu vanonamata zvakanyanyisa. Ndichidzokera pane zvinhu zvimwe zvandakaona, ndakazoita tour yacho the following day patanda kundobvisa matendi. Furnitures awo zvanyanya most of this ndingati masofa, kunyanya pamavanotandarira masofa awo haabvaruka. Zvinhu zvacho it's old school zvega zvega. TV yacho chaiyo yavanoona musitting room avo ndedziya dzezvimachegotsi zvezvi. So zvimwe zvinhu zvekuti ndirichitarisa ndichiona kuti zvii zvimwe zvandichakwanisa kuita as time goes on, kuti wange wachiraramawo a comfortable life. Chimwe chandinonyanya kukurudzira nekutenda the staff yebumhudzo, kunyanya iwo Meja Marere nemurume wavo nemanesis atantinawo, vanhu vacho vane rudo, vaimhanya chaizvo. Hatina kutomboita kunga vaenzi, vakatibatsira nemasetup zvese nekucleana machairs nekudhekoreta dheko yese tichibatsirana navo. Takazopedza kumaraundi 10 manheru. So ndaida kunyanya kutenda sereke the staff nurses ekubumhudzo yayo. Nezvimwe futi pamataura kuti zvimwe zvingadiwe, ndakaona vanhu wekuti havanyanyi kuda zvekupema, zvekungotambidzwa. Sezvinonzi kana uda kubatsira munhu usangotambidze munhu iri fishi, tambidza munhu, dzidzisa munhu kuraura. Vane machickens avanawo. Chimwe chandakanyanya kufarira pamachickens avo, waitiwo pamazai vanozotiwo 1 2 3 mazai, vopawo machembere avo vachidyawo mabreakfast, mamwe acho otengesa. Mari yacho yavanenge vawana vodzosera kutenga chikafu chehuku. So inini ndichitarisa ipapo nemubora, ndakatozopiwa mumwe mubora, ndinoda mubora sereke wainaka zvisingaiti. Ndakaona pane zvandiri kufungidzira, handisati ndanyatsa kutaura nawo hangu kuti ndinzwe kuti zvavanenge zvakamira sei. Ndaona kana zvinogona kuvabatsira padiet yavo, kuti since wane huku waitwa paprazi futi pane mbudzi nechichi. So I was thinking kuti ndogona kuvaisira mafish ponds ekuti vanenge vakuita fishi dzavo ipapo as well. Asi hanzi naMonzigo kochembere dzikazodzimbwa. But ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvandandiri kufungidzira kuti zvinogona kubatsira futi izvozvo in the long run. Aiwa, tinotenda mukoma wiko. Pandatanga kutaura nemi ndakufunga kuti kumhudzo makaenda muchida kunofadza gogo, asi ndakuona kuti kumhudzo hamuna kuendera kunofadza gogo, asi makaenda kunofadza chembere dzanga dziri kumhudzo kuti vanzwewo kuti zveshuwa vakabereka. Hanzi kubereka hakusi kwemunhu mumwe chete, kubereka ndekwedu dzese. Chii chiri kunyatsokupusha inini kuti dai maita izvi kuchembere? Chii chiri kunyatsokufosai kuti munge muchiita izvozvo?
Ndinonyanya kutaura kana namhomuzvigo kuti pamunonzi makorokoto pachinge pazvarwa mwana vanodaira muchiti haiwa ndeedu tese. So inini ndinotarisira pavakadaira vachiti ndeedu tese hazvire kuti ndiWilliam wavo ega. So ndiWilliam wanhu wese. Ndo chikuru chimwe chinonyanya kundiita motivate. And ini nemakurira ndakaita it's something zvakangogara zviri mandiri hazvo. Ndine vamwewo wandaitobhadharira maschool fees mhomuzvigo vakava achitaura musi wandauya muchimamuziva admire akati anzi kuti ndiwano trousi ndaikururwa neuyu kana kutengerwa mukomana umwe wemuraini. Ini ndasingazvizivi asi aitongozviita akaona kuti ari kuita muzasamero echiruka aitobvisa zvandatengawo tondopa shamwari semunhu aingohodha achitengera kufanana mai wake. So zvinhu zvekuti ndakangokura ndichiita kana nakwe kuchikoro chaiko ndaitoti mauniform andinenge ndisingesadewo ndichingotambidzawo maschool fees wakawanda taingobhadhara. And momzi wigo as ndakatomboita tatimborine mazuva ano edu hatina because watatinawo wakatoroorwa wakatobuda wakatorumuka. Asi toda kudzokera futi titange kutora vanenge vari vadiki vanenge vachiri vadiki taitochengeta nenherera dzatantinadzo pamusha pamaiWilliam. So it's something chakagara chiri mandiri zvazvo. And mukatotasara pane theme yandinonyanya kufamba nayo heal the world, make the world a better place. Zvimwe zvinhu zvokuti unogona kumbowarairwa saJona unzi enda kuNinevhe womboda womboita nekumwe asi zvakangonakira kuti Mwari anongoramba achikudzoseredza panzvimbo pako. Ndichinyanya kudzokera kana ipo pane pabumudzo. It's something chekuti ndinosara ndine mufaro wakanyanya mukati memwoyo wangu. And ndinotarisira kuti Mwari wakandigonesa ndirambe ndichiita zvinhu chakadaro. Tinotenda mukoma widzo. Pane mhuri yeZimbabwe pangwanda vamwe vanoti isusu toda kubatana nemi. Pane vamwe vari kushuvira kuti dai ndagona isu dai ndagona kubatsirawo ava dai ndagona kubatsirawo ava asi havazivo zvinofambiswa sei. Vamwe vangangoti mukoma vaita kuti mama vafare toda kutiwo vamwe vari kubumudzwa ikoko vafare semafariro ari kuita mama. Tinoda kubatsirana pamwe chete namukoma vanokwanisa kubata ipapo. Inini ndinobatika ndo zvimwe zvakanakira kuti mhomuzvigo munhu wewami. Ini ndansimbori munhu wesocial media zvakanyanya asi ndakazotopinda musocial media nekuda kuburikidza kwamaiWilliam. Mapages atinawo paFacebook nemuparendi wigo ndo rangu ini main page rangu. Then toita mhomuzvigo wawigo that's another page rakamirira mhomuzvigo wari wega. And kuYouTube as well pane rakanzi tinowanika paTag Along with William Malunge. Ndo kuYouTube ikoko ndo mamwe mapages atino maplatforms atiri. And kuWhatsApp number 00447747771460. That's my UK number. Amino maiWilliam kana vane namba yavo kana kuti vangoshandisa yangu iyo. Ngoshandisa nemusoro ndinoziva siri paWhatsApp handizi nemusoro dzakawanda dzeWhatsApp. Koko namba dzakawanda munoziva. Sokubatika nyore. Dzakawanda zinabatika nyore. Kubatika nyore. Tichita business ring munhu anoita ma4455 manamba kana ndimo. Aiwa semunhu ane chibhazika. Chibhazi ndikutamite manamba akawanda. Chibhazi inini chibhazi chetoka ndakangana kutaurira. Ndaiteneta nherera. Wana achiti hanzi ndechi wesocial worker. Ndisocial worker anobatsira vanotambudzika venemopi vezvemahara. Ndichingochengeta vanayo. Zvakazoitika. IRB UK zvikanzi mama dati uende kuWorld's Bank
kuNamibia. It was my first time. Ndasvika kuNamibia kuya zvanhu zvamuchaona izvozvo ndo zvandakuitirai. Ndakasvika ndivanaita bhenzi inonaka manje. Saka inini kuchengeta kwanenda nhera ndakazowana bhenzi inonaka iyi. Aiwa makorokoto. Mushure mekuchengeta Mwari wakabva wazonditi ndiwane bhenzi. Haiti inongoti sinyoka. Bhenzi inonaka iyoyo. Sandaona kuti kuchengeta kufadza Mwari anokukomborera. Saka mama, mashoko ekurudzira mukada kupa kuvabereki vane vana vane muono kana kuti vane pfungwa sedzine mujaya wenyu ndeapi? Ndinongoda kungotaurira kuti kana uine chinhu chouinacho, hatiri murudzwa here, uine iwe nemwoyo wekuti regai ndipouya hana zvakafanira kumusha inogona kutorima kusati kwapera kana chii wabva tafanenzana ndopa ime tauya gogo kuti nazvinambomira musha ndopa ndo zvakafanana nemwana ungu ndaimagumbuka achipaka ndakazozvona kuti aiwa regai atope ndokuti zvifambi haisinyorotengerwa bhenzi ibhazi kana wakaita dheva so unoona kana kamiswa nemapurisa unoona pachipande pemupurisa ndo zvinoratidza kuti mota ine uremu ukoshwa. Saka kana uine chimwe chinhu kana hembe kana chii tonongoona kuti paunogona kuona nezido hana chakati mupe Mwari anokupa zvinhu. Ndo maridzo imwe chete kai makadzidziswa nemapasta enyu amuri kugara navo. Ndakadzokota akati nemapasta ndochidiki 25 years ndaipopota ndichida sei mwaisa ndivhurira mavhesi ezvino zvandichapopo ndinongati wanadiko wanenge wachikudzidzisa yegondo anzichi yegondo iwewe kana usina chunhu Mwari anozozva kuti munhu uyu kwaikwauyu munhu uyu anopa wakagara usina kana mari unozotongoona umwe munhu asvika Elijah akasvika mubako gondo rakauya nechikafu nenyama nechikati iwe zvakafanana uchiita zvakanaka unongoona munhu auya nechikafu ongoti oyi nyama iyi ndogondo iroro iwe unogoita zvakanaka zvinhu zvese zvakutobharanza haushupiki. Iye kwakabvawo mapasta emairi wanikora jera gokora watiri kugara nawo wanondiitira zvakanaka wana kuti wanditi ndigare ndiri mugwara kuti ndizofe zvakanaka. Aiwa tinotenda gogo, mashoko akanaka kunzwa kuti muri kubvuma kudzidziswa nevana vechidiki. Vashoma vanobvuma izvo vanenge kuti aiwa denda kudzidzisa iwewe ndindaona zvakawanda asi maziso kuti ukaona zvakawanda rega ndikudzidzise inini asi ayo kana iro zita iroro rekuti muparendika pari zvinezvi inini ndindamuparendi mwana wangu manje yakabva patakaendesa kuchikoro pazuzi kuchirungu ndo pakatangira kunzi muparendi saka ndatova muparendi. Aiwa zvinonakidza kana tine vabereki vanova nekuzvininipisa kwakadaro nekuti vazhinji kutoti unomutsanga mubereki kutaura naye hapaine basa hapatangiki. Regai tidzoke kwamuri mukoma nebasa renyu ramuri kubata iri ibasa guru fani, ibasa rakakura risingagonekwe kunge richiitirwa nevakawanda. Vamwe vatori nazvo zvakawandisa zvekuti vanokwanisa kupfachura vanotosarudza kuti ndinganorasa hangu kunoraswa marara pane kuti ndipe, asi muri kuzvipira kuti pane zvandinazvo rega nditsapudze ndipe, rega ndisadye ndega, rega ndisadye namai vangu chete, ndakuberekwa namai vangu chete, ndakaberekwa nenharaunda yese, rega ndinodya nevamwe, rega ndidai so. Mukutarisira kuti zvichange zvichisvika papi, mukutarisira kuti zvichange zvichienda papi, ndichasvika pakuzoti mukoma veva padanho iri, mukutarisira danho ripi? Ndingati chizaruko ichi ise revelation kwandiri ndinge chakazaruka ise pandambotaura paya ndichiti dzimwe nguva unenge zvinenge zvagara zviri mauri pacho umbopotsa ndingangoti panime si remember panime post ndakasomboisa pa Facebook pangu sometime around kunana 2010 somewhere there
tichitaura about this revelation. So hachisi chinhu chekuti changotangira ungoti tsuro yamukira mumakumbo. Moving forward ndiri kutarisira kuti ndinge ndichizoita in orphanage yakuti ndinenge ndichikwanisa kutarisira kuchengeta nherera. Asi in a broader way incorporate futi nechemberedzo dzeshirikadzi. Ndingangoti vamwe vese vanenge vasina zvikwanisiro nevamwe vanenge vasina vanovariritira. Ndo kwandakananga ikoko. Ndine imwe stand yandakatenga last year, but it's about 2,600 square meters. Handisati ndiri kutarisira kuti ndinge maybe ndichakwanisa kutaura kana necouncil maybe kana vachinge vachititendera, but kana zvichinge tatadza kuwanawo pekuti tiite pakakura, I think for a status ndopane ndichatongotangira ipapo kuti nditange kubuilda the orphanage yandinayo mumusoro. Tinotenda tinoshuvira kuti zvichafamba zvakanaka. Nguva dzedu dzinenge dzaita dzichitiza, handizive kana paine mashoko amungada kusiyirawo mhuri yeZimbabwe, angava mashoko ekurudziro, angava mashoko ekusimbisa, angava mashoko akaita sei. Regai titange nekuna mama, mashoko amungada kusiyirawo kumhuri yeZimbabwe ndapi? Chandinongoda kungotaura, munomboziva kuti kune munhu wese kana wakagara ukunyaza kuona kuti munhu ari kushaya chakati, edza nepaunogona kuti umubatsire. Kana vana chavasikuenda kuchikoro, edza umutaura kuti naimi zviri kushota, kana uine kabasa umupa, kana pasina uda kupawopa. Ndo zvimweni zvinhu zvokuti vanhu ngatinzwirei tsitsi. Muine hembe dzakawanda muwadhiropu, inini handina madzokeri kana kuti ndopa hazvine chikugo, ndinobvisa dzese ndopa dzobva dzauya dzikuti dzakawanda. Ipaiwo wamwe kana next door wapei, ndokutoti zvinhu kunyanyanya kana wakarima rega kutengesa uwane mari, ipa munhu ararama anokutenda nekusingapei. Ndo zvandingatope kurudziro iyoyo yekuti inini ndautoteera zviri kuita mwana wangu, ndaungopa ungatatobatwa nemweya tsvina wekupa. Zvapinda zviri one sentence. Aiwa, tinotenda mama. Kudzidza nemi ndatodzidza kuti anasitika svika ndiromboona kundonyura ndichipa hembe dzawandisa dziya ndichipa. Aiwa, tinotenda nemashoko akakura kudaro. Ndichidzoka kwamuri hanzvadzi yangu, handizive kana paine pamwe pamungafunga kuti pane apa pasarira, kana kuti pandandifanika kutaura, pandikufanika kutaura, pandikuda kuti ruzhinji rweZimbabwe runge ruchinzwa, kana kuti mamwe mashoko amungange muinawo ekukurudzira nemashoko akasiyana siyana. Yeah, thank you so much. Ndingangotange nepe pandambotaura paya pekuti chara chimwe hatitswanyeenda. Pane speech yandakapa pabumudzo kuti zvakafanana nemunin'ina wangu Emran watakangodedza kuti uyawo tiimbiro machembere anzwiwo unoitawo nezvechi, nemunin'ina wangu futi Zimu Ninja. Vanhu vekutsvaka muromo one kungoti ngatiite so for the good cause. Hapana zvekuzoti ndikuda mari yakati mari ichiiti, kana kuri kuzokavhana vanhu tinozobhandijana kumberi tichienda, but kungotaura kungoti chimbouya kuti timbodaiso tibatirane tiite sei timbofadzawo machembere. Ndinoshuvira kuti dai vanhu vakanga vane mwoyo wakadaro tisanyanye kukurudzira kuisa mari pamberi, because zvemari idzi mari dzinouya dzichingopfuura, mari muyenzi inouya ichienda. Saka kumbokasika kutomboisawo welfare being yevamwe vanhu pamberi, ndinoona chiri chinhu chakanaka kuti tikangogona kubatsirana sezvekutaura amai. Chikadiki diki chero chinhu chaunenge ungori nacho ipapa, like that day iroro, it's not chinhu chekuti it's something much, but kune mumwe munhu wanga asina kuitirwa that Mother's Day, kana kuti asina mumwe munhu akamurangarirawo kuti kune Mother's Day, it makes a difference.
ndo zvimwe zvandingangotaure nekungokumbirisawo kune mhuri yeZimbabwe kuti chembere dzedu dziri uku. Vamwe wacho wakapindana nezvinhu zvakawanda saango vanonzi ango wandaiti wakachena sirika Ango Jeff. I understand that he was a pastor and anga atori nezvinhu zvake and paakarobwa and then ndo paakazobva astroke and upenyu bva tongotanga kuenda down. So vanhu vakadaro vanoda kurangarirwawo. Ukangopfuurawo nepabumhudzo kadiki kese kaungori nako unongosiyawo. Semusi watakatosvika tichitotanga kupicha tende, paine vamwe amai wainzi wanga wabva kuna Salem Gaga Heights vachinzi vanoita zvehuku, asi wangouya kuzosiyawo zvemukati zvekuti ivo vanotengesawo huku dzavo, then zvemukati ungouya woita wosiya. And hatisi kungotaura zvekungoti pabumhudzo chete. Tine nzvimbo dzakawanda sereki muno muZimbabwe. Tine zvimwe zvakawanda pekuti unongosvika wongosiyawo. Ndafunga nezvimwe pandandichida kutaura kuti even kana kumahospitals ndine tarisiro kuti dai Mwari vakanditungamirira tikakwanisa kumboendesawo kana kuti mablankets, especially nenguva yatapinda zvinezvi, nekuti nevamwe vatiri kuona vanenge vari kumbo pamasocial media vanenge vakarara pasi vasina pekurara. So may God help me. Ndingangoti ndo muchidumbu, asi the vision yandinayo ndine vision yakakura, bigger vision. So dai Mwari vakatibatsira tikwanise kunge tichisukumidzisa kuti zvinge zvichibuda zvakanaka. Aiwa, tinokutendai Mukoma Widzo. Tinotarisira kuti Mwari achatibatsira kuti shuviro dzenyu dziri mukati memwoyo wenyu zvamuri kutarisira kuti muchange muchiita zvigova zvichazadzikiswa. Aiwa, tinokunamatirai, ticharamba chikubatsirai kuisa muminamato, kwete ini ndega asi nevese vachange vachiona chirongwa, nekuti hapana munhu angashora basa rakakura kudai. Munhu wese achava nekurudzirwa, hakuna angashora basa rakakura kudai. Ticharamba kumbiro kuna Mwari kuti atibatsire. Zvakare Mwari aramba achitipa vamwe vanhu vane muono wakaita sewedu. Aiwa, tinotenda. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, chirongwa chedu chinenge chasvika kumagumo. Hanzi kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira.